Usanyepero baba kuti wakafa iwe. Wazwa unodhama usanyepa zvosingai wakafa iwe. Uye haisati afa ndechekuti sinodhi yauya wakaripwe mwombe musi wa 24 August 2025 waakuchiti zvinhu zvangu zviya zvakaripwa zviya chiita izvo ndakataura zviya kugadzira imba yangu nekuchipa ana angu mare nemwombe dziya dzakaripwa. Mwombe ndinadzo kuti ndakaitwa homwe yake. Saka hausuita ngezvaro mombe dzichiri kunetsa. Mombe 1 yakaenda kowire mumugodhi kubve kunext door. Yawire mumugodhi ndakatsvaga munhu akaibudisa ndikaende koshume muzukuru wakanga ari pakati pedu pakuripwa kwemwombe. Muzukuru wakandiripe kuna wakaitwa baba wakauye kumirire kuti baba mwombe dzichiripo. Ndasvikeyo koshuma nenyama yemwombe iyi ndakapingurwa kuzi iwewe waifanira kuramba wakasungwa, usaifanira kunga uriwo unouye kundiri kunditaurire zvirozvo pano. Ndikati inini kuti ndiuye uno ndakatumwa ngemuzukuru, ndiye wakanditi ndazwa asi handizwi ndega, ndinozwa nababa akanga akamirire kuita baba. Saka ndakapingurwa kuzi ndini here ndinode kuti ndidaidze anhu kuti aungane. Kuti ndisvikepo ndakaperekedzwa ndimukoma mwana wababa kuti ndiotaura nababa echizwawo mashoko ndaenda uya nawo. Saka anza yatakazobvunzana namukoma takati mukoma mururizwa here rinotaura baba, saka tochiridini zvazwi ndini ndinodaidza anhu here. Mukoma akati ngatichipedudze kumuzukuru, ndiye wainge pakati pedu, ndiye uchachipuwe mvumo yekuti adaidze anhu. Saka muzukuru ndakamupe mare yema-airtime $10. Muzukuru wakazouye kundipindura kuti sekuru ndataura nasekuru baba yenyu atitaura kuti handizwi ndiwe. Sekuru ekwachikugwa ari kutaura kuti ndaakutya kuti ndichakwane pakati penyaya iyi, kuti ndichamirepo ini ndaakutya. Saka ndakaizobvunze muzukuru kuti saka tochidini muzaya, ngekuti zviro zvimuridzi kuti ngazvichiitwa zviro zvangu. Uri kubvunza kuti ndoshanja here kuti muziye kuti ndini? Ndo zvaakubvunza. Akati aiwa hazvidaro ngekuti zviro zvacho wakatoudza zviripo. Saka ng'ombe muzukuru wakati sekuru dzinopere kufa, tengesai. Ng'ombe ndakanga ndatengesa. Vhiki rapera rinori ana echobva kumabasa kwavo ana angu akomana akati baba chikora chakuvhurwa mwakusangana nesekondari mwedzo. Isusu hatina mare dzekushande kudai, onai taakutoroora akadzeri tode kuzozisa. Hatina kutinoone mare. Tadini kuti titsvake ng'ombe dzemunhu ngedzatetedzi, handi dzenyu baidzi. Zvinozoreketsa hai mangwanizvo. Saka ng'ombe dziya tatombotsvake dzimweni. Ana yacho atoende kohamba kutotsvake pane ng'ombe. Echodzona, echoisapa, otiperekedza hai ana yakudzokere kumuzukuru. Kuti muzukuru, baba anozopare nyaya imweni yemwombe, isusu hatina petinozoone mare, ngadzigare dziripo kusvike zuva riri kuda bambo mukuru kuti ati tichisimendera tete. Saka pano babangu ndoda uchitozwa ndiwo kuti tochidini kuti tichipendere zviro zvakataura nyamufa. Ini ndakatokwana nditori bana. Wakataura nababa mukuru akasara ari baba pakarumbana makavataurirawo. Akataurirwa ngemuzukuru. Akatiwo kudini? Akati iwo handizwi ndiwe bandina akuru ari mberi kwangu, ndo shoko randakapindurwa ngemuzukuru. Ndamupe ma-airtime. Akuru iyoyo mukuru wacho kuda mukuru kukuru ranzoro. Mukuru wendakafunga kuti ndiye waari kutaura ndisekuru akuru akauya kumirire kuti baba akaramba. Asi iwewe hausi mudoko. Iwe uruti akuru apero akuru rutore. Isitutokononga mukuru ke. Urikachefu. Wakaenda here kuna baba kuti ndabva uko kunyaya dzenandoda kuti dzifambise dziya dzasinodhe. Nyaya dziri kunetsa apa
handisiziva kuti chii chiri kunyaya kunetsa because nyaya iyi tikada kuti tinase kuitsvaga nyaya yacho yese kusvika petiri nhasi inyaya yaElson. Inyaya yaElson pakudii inyaya yekuti Elson wakaenda kuita nyaya yake yekuti wakaita zvakaita akauraya mwana wake akazobuda muno abuda muno akataura kuti ndoda kuripirwa nemombe 5 dzikauya pano tikakupai mombe 5 ape mombe dzakudzourutauro dzikuspina iyo nyaya yekuspina mera itsoke handazombodzitengesa nzazidai it's okay dziripo here 5 mombe dzakakwana dziripo right very good ndo zviri important problem iri kuita nesinodia uri kuti ndoita musikanzwa here kana kuti ndodii musikanzwa unonge achida kuitirani ende kuti achiita musikanzwa wakamboiita here kuti akaiita wakaitirani wakaitirwa wacho wakazodini tizive kuti sinodhiya uyu iwo uri kutya waso iwo pana sinodhiya ndizvo chaizvo uri kutya izvo sinodhiya ndiwo homwe yacho ndowezezibhengi ofosi sinodhiya urodokundiiwe ndore bhengi rake iwo ndotori sinodhiya iwe wacho uyanzanzi yako ndizvo chaizvo no iwo nyaya yako iri pakuti uri kuda kuti zvinhu zvasinodhiya paakataura kuti iwo chengeta wachengeta ndichamutaurira zvokudini zvokuita wakati zvoto akataura kuchii kumwana wake akataura unani iwo uzive kuti sinodhiya wakataure pamwana wangu kubuda kwaakaita tikatonyorera pasi nemudare muno akabuda achitaura kuti zvendiri kuda kuti zvizoitwa mombe dzangu dzaripwa ngeizvi neizvi neizvi zvapera ndati akazobuda futi here oflate akuti chiitai yes wakazobuda saini yemombe iyi yakazowire mumugodhi hatisodobuda kwesaini pane paakabuda here wakabuda panani pamanawo echibvunza kuti zviro zvangu zvamirirei chiitai ndezvarini izvozvo pane last term yetiri kubva chikoro chakatovhurwa zvinhu zvino zvatohambirwa handichazivi vambo Eldon nyaya iri pano iya petakaitaura pemakauya tikaipedza mombe dzichiuya apa dzichiripwa takati zvinhu izvi munoda kuzviitira kuti zvipere nekusingadini tibva taziva kuti zvadii zvapera takaita nyaya yenyu mukadisappear for almost 9 months tikatoti pamwe hamusisiko mukazouya mega ndinombokutsagai makauya mega chakakunzai mega isusu hatichizi ndikatoshamiswa kuti muriyo mukati ndiriyo changamire ndakamboguke ruoko ndakazodonha ndakazokwire muti habe inotsanangutodzi makaenda kopa ndikati saka mwauya murudei ukati ndauye kuti ndipedzisei nyaya yangu iyaye ndakasiya iyaye ndikati peyakasarira muchupa ziyari mukati vakazi panode mombe kani 5 dziripi mukati dziripo handizvo uyo akataura kuti pane ndobviswa yaitsangamiri zvese zvikadini zvikaitwa kugadzirisa kao kuti zviri saka tese tiri kugara muno tudo kuti zvidini zvipere nyaya yenyu yakapinda mudare tikaitonga ikapera haina kupera yakapera yakapera ye nyaya yakanga yauya kunoku kudare ichibva yachisarira pakuti iye nyamufa akataura kuti uyu ngaachengete mombe idzo dzedzo ndichazotaura zvekuchada kuti zviri zviitiki pamwe ndizvo zvaakutaura izvozvo kuti chigadzirisai zvinhu zvangu zviya zvendoda kugadzirisa saka ndobhari uri kuti ndamira nemombe nemi wacho ndiri newamwe imimo vana baba vakasara vari baba vakamirira panyaya yacho pakatambirwa mombe wari baba wacho
vari kuramba hapeno zvavari kutaura, but uyo anogona kutaura zvaanoda because haasi munyaya iyoyi yasinoti anoiziva asi haasi munyaya imomo. Tonzwisisana kaipopa, imimi murimo munyaya imomo. Chibatsirai mwana uyu kuti zviri kudiwa nasinodhiya, guva rake rovakirwa, zvimba yake zvese zvoitwa, zvobva zvapera, iye anenge aripo, imimi mune mutoripo sababa, kuti muonewo futi kuti besa rangu rere rindakatanga raakugadzirika, munoda kuti zvisare zvadaro. Inini ndakutaurirai kubva kwatakaita pano manyatso kutaura kuti nyaya yakadi yakapera. Kuti nyaya ipere takatanga taiti dare remusha. Taiti dare remusha, mhuri yese ikaungana. Yaungana yakadaidze mwana uyu. Ndiye une mwana ari kubudirwa. Chiuya taakude kuti tichiende kotsvaka tonyatso kubuda nechizato chakadini chakazara kuti zviri kutaurwa izvi pashaya unozoti ndanyeperwa kana kuti ndadini. Chiuya iwewo iye wakataure kuti hamuchandidaidziba, inini ndawe kwanu wokwamambo. Ayanoti yes, wakutowa kwamambo pakuii isu tauya madzibaba kuti tigadzire chi nyaya. Endi iwewe nyaya dzese dzichiitika waindonangana nababa straight, isusu hautiziye. Ndinomuziya akati saka zvawaindoamba wachiinda straight pana baba usikauyi kupi kwetiri isusu kuti ana baba woye ndo nyaya yandinayo nababa, wairega neye kuti kuuya nasi unotochiuya tadaidzwa ngeuri munyaya kuti uyai ndiyo nyaya yandinayo nemwana. Isusu tochikudaidza kuti chiuya tichigadzirisa tiri pamwepo nababa, iwe woti handidini handiuyi. Wakabva aramba ipapo. Aya woti saka todini semhuri yanga yaungana todini manje, uyu wadini waramba wakachizoti tagara ana takatoarerwa wakauya nemwana uya unodini unobudirwa unoti matimwe chibveyo mwechinditsvakaziya ndatouya nokuti ndimi mwaindidini mwainditsvaka. Aya anoti ya takutsvage kupi, kubvunza kwakabudirwa takutsvage kupi, isusu tauye kumwana wedu kuti titaure naye zviri kudini zviri kushupa, iwewe takutsvage kupi. Dai tanga takutsvaka kungadai tafamba kokudini kokutsvaka, woti aitsvaka ndiuyi kuti atitaurire zviri kunetse mumusha make. Saka waramba iye wakabva atotsike madziro ipapo akati andichatauri nemwe ende handisina neukama nemi futi, nekuti baba ari kuda kundidini kundiuraya, handisina ukama nemi. Aya anoti hausina ukama nesu pakudii, zvouri kuti hausina ukama nesu. Akati handisina ukama nemi, vana vake vakapenga vakadini kutopengwa kuti handisina ukama nemi. Vanoti ano ngatimusiye iwewe ndione mhosva yekuti wakauraya chinemwana, ripa. Waripa tozotarisa zviripi zviri mberi. Izvi zvanhasi hatichadi kudini tombozvitsvakaba, nekuti uyu watodini hake watoramba ende watozvidzisa mumhuri. Saka tozoona odini ouya abuye kupi kumadzibaba. Tiri baba uyu nyaya yaakaita achiramba yakaitika musati maripa. Tisati tatipa tiri kuda kuti tigadzirisane navo. Tiri kumashure iyoyo takatoiita tikatoivhara nyaya iyoyo yakapera. Tine nyaya yekuti patakaronga zvese zvokuripa kwamakaita, Sinodhiya ndiye akataura kuti ndoda mombe 5.
mombe idzodzo idzo uyo achagara nadzo, imwe yacho ngaitengeswa apeno waizi nyaya yechikoro apeno zvakadididi dzochengetwa dzimwe. Ndichazotaura ndichada kuti dzidi ndobhetari, ndafunga kuti ndobhe murutangira zvisinei ndobhetiri. Saka ndati imi pemakauya nemombe 5, mombe 5 dzamauya nadzo makadziwana kuti Petsako. dzenyu pakuti Zangu pakutobudisa mudanga mudanga muchidzibuditsire kuti pazuva uyo mwanaza upi mwana upi bhozi tinototaura nezvake saka maakuda kuti tuye kupetuke pekutanga Penduraita baba. imwe murumhanya mwana urikuda kuripwa maida uripa imumungopi ndiye zvouri kuti kuripa kuburitsa mombe mudanga kuendesa mumaoko omwe munhu aripo hama baba muninganani kudziti dzabuda mudanga kwenyu dzauku asi kuripa zvadzichaitiswa mombe idzodzo. Mombe idzodzo dzauya munhu iyeye akataura kuti ndine zvendichada kuti zviitwe. Dai muri mutorwa imimika uyu waienda kotsvaga baba ake achironga nyaya dzawo dzekuripa. Saka apaka munhu akaripirwa akati iwewe hanzvadzi yangu chengeta mombe idzodzo dzibve kuti pabude kuti imi mabhadhara murikubazvizisa. But dambudziko riripo izvozvi zvarisi rekuripa mombe nderekuti zvichidzadziswa zvaripwa izvozvo maitirwe zvinoda kuti zviitwe. Anohari mwana wenyu uri kutaura zvinhu zvacho kuno umwe hanzvadzi yake through muzukuru wake kuti chirongai. Uyo haangazvironge akangonzi achengete mombe kwete kuti apedze nhango dzese dzouripwa. Akataura mudare muno muti ndichazouya ndichizokutaurirai zvemunenge ndichida kuti mombe dzangu idzodzo dzizoitwa asi dzichichengetwa nani nauyu ndobaakuti akachizouya achiti zvinhu zvangu chiita hai chivakirai guva rangu neine zvaari kutaura. Saka ndopaari but uyu mwana akauya baba vakanga varipo vakakunirirai varipo baba nguru vari baba ndo vasina kuda kuzouya vane zvikonzero zvavo nauyu zvisinei nenyaya iyoyi. Vanotukana zvana handisina ukama haugezwi nesipo setsvina ukama uchihuda unonhuhwa mastatement amwe munhu vamuchitaurirana muchidi tikazvitora zvese izvozvoka murutoa kuti uyu akataura musiri mwana wangu wobva atochinja obva atorekera kuita bvomisai ngekuti wataura mukazwa kuti watsikwa nebhazi hamudonhi pabhasikoro here kutomuka kuti mwana wangu imi makabva otukana zuro achiti hausiri babangu. Mamwe mawedzi anenge achitaurika inyaya dzinozoda kuonekwa dzachi dzega. Wakazondituka iwo pakazarano wakazondidai dzadzega tikadzitora kudzisanganisa pane nyaya dzetuda nyaya ruda kugadziriswa apa bambobvumisaika ngeyenyu imimi nemhuri yenyu ichigadziriswa nemi sababa murimi futi mukonzeresi mabazwisisa. Saka hamusi kudairwa kuti zviperi mufambe nemwana uyu moenda potengeswa mombe yatengeswa potengwa zvidhina simende zvoitwa zviruda kugadzirwa akati pada kugadzirwa guvanei nekunotenga chikafu imwe mare totope mwana wacho yasara yacho mombe dzatope but zvinhu zviruda kuti muite pamwe mhuri babani pakashatei pane matikitsore akadaro munotonoda idzozo mombe 5 zvudo iwa dzibeni change yozoonekwa hayo change zingai bambobvunzazada changamiro rinda iro mwana wangu asi mukadzi womwe saka zvaari mukadzi womunhu utori nevanhu vari kunziwo ndo vanode kudye chii mari iyoyo ipi iyoyo zveyemombeitire aiwa iri kuenda kumuzukuru wenyu mwana wake iye zinodhiya mwana wake waakasiya musikana ndiye akanzi anodya kuti iyoyo ona imwe auda kuitonga udyiri imwe ripai izvezvo ripai moita zvinopera hauti paukaripa kwautero mombe ndaripa urudya ndiani
ende imwe muitai zurudo dini kuti zvichaputikira kupi ikoko mukada kuona kuti uyu anodya 80 uyu ane 50 wauweka metse zviro kuripa chinhu chakatobva kwemunhu matofuratira musachada kutarisa kuti chichadyiwa sei ende nani bcause akasvika pakuti zviripike kudaro ndiye ari kungotaura futi unless kana muri ime maada kuti mari yacho idyiwe nani inini handitombozivi kuti mari yacho ichadyiwa ndiye handizvizivi asi chendiri kuda kukuudzai ndechikuti rinda handifungi kuti kana mimi pachivanhu munozviziva kuti rinda harindomvurwa varidzi verinda varume vacho inzwaizve ndivo vakauya vakakumbira kwendiri inini mukadzi womunhu kuti taikumbirawo kuti tiike mukadzi wedu pano ndikati inini imi muri wokubazesuriyo uyu mwana wangu wenyemera saka inini ndaizoti mwana wangu wakadii wakaroorwa kana afa unohebwekuyi wakaroorwa zvino kana maakuti muri kuda kuti aikwe panapa motogumbirawo kwamama shuwa takasimuka tikaende kwamama sinodiya wakaikwa kamwe wakaikwa kamwe wokumazamuni kuna simeti wakafire kuno kwamutambara auya achiuya achibvekwari mari kwachoki wangati hai nendarwara ndoende kumusaaenda kwasabhuku akakumbira kuwa akazodi akati tazizwa chiendai panani pana baba inini akauya kwendiri echiti iwewe ndiwo unesitendi iyu yakumbirwa kuti aipe chimwana ndikati ashuwawo ndiripa akati saka tavatendera ngavadiyawo ngavakaita izvozvo munhu akaroora miraitiri baba munhu akaroora mukadzi wake akafa unoikwepi wakaroorwa saka akwasha ngeakadzoka naye kwemurimi akati kuti akwashaka akadzosere munhu kumusha kwake kunova kuriko kune vanhu vakakonzeresa rufu rwake kutura sotofu kwakatoakauye kuti sinodhya haana paakambofa akameshena nyaya yekuroorwa sinodhya haana paakambotaura nyaya dzewakwasha sinodhya nyaya yake ngeyake yu babacho nemwana wake ndiyo nyaya takaita gore tikanatika tichiita nyaya sinodhya pane pakambobuda sinodhya achiti ndakaroorwa murume wangu waendenezandozvetiri kutaura kuti sinodhya mwana wake nababa hapana akwasha pano sinodhya ndiye wakati ndudi kuti uye kuikwa paro hwedhiri rekuti wakanga adi kuikwa umozambiki paakangaakumozambiki ngekwa asi pane paangamatimba yakasiyana all the same iye wacho auya arwara kwake decision iyoyo wakaita kuti ndode kuenda kunana baba ngekurwara kwaakanga adi aita imwe hapana marambiri imwe aiita ubhozi imwe mudhiri rakanga raitika iye zinodhiwa wacho wakandi wakataurira kuti makanga maronga tsoro yenyu handizveri saka akabva auya akati nendakabva ndauya kuti ndichiuya pamba pacho ipapo ndobhari kuti ndoda kugadzirirwa gowa imwe murutaura kuti mwana wenyu haasi mukadzi mwana wenyu asi mukadzi wemunhu zvakadai iye akaikwa zvemurutaura zvakadai makazvitaura pakauya munhu wacho zvese takataura asi makatambira mukamuika ndogova rudo kuhakirwa isusu besides imwe mukuda
mutemo wedu munomu munhu akafa nguva yake gore ringadarika munhu iyeye guva rake rinofanirwa kunga richiuya koiswe mushumo wekuakirwa vakapedza saka chiruda kugadzirwa chii vakatouya vakaakira guva remukadzi vakaita nyaradzi yavo vakati vakatanaaatichimbomiraiti ini ndaikumbira kuti ndapeka ndiri kuona kuti baba tikarasa nyaya yekubvepi mutaura ndiwo akakonzeresa dambudziko remwana echoripa sekuti ndiwo akakonzeresa dambudziko remwana saka asaifanira kuvhara kuti nyamufa aite zvaro nekuti zviro zvake zviizwe iwo chaanonga alilize mwana uwo akasirwe zvakasirwa zoizwa zvode kuizwa zvipere kuti iwo ndiwo ane dambudziko haafana kuchavere mbiriko zvirozvo zvichivirambidza kuti imimi peposi yamakaripira mombe yange iyi akaiti kuti zvidi tikati ichi kwamatobva kakuri chirungode akuti orit imwe murutaura kuti murudo kudaidza akwasha kuuye hatichizwa ndimwe mwakataura nawo hapana kwetisingasvikiwa murudo kuti akwasha achiuye kowakira guwa rasinodhiya kumba kwenu zitwe varipo vakafa sinodhiya wanga akaroorwa anga aine murume wake wacho achibva azorwara murume ndiye wakatanga kufa afa murume wake iye wozofa saka ndiri kutaura kuti akazouya kukumbira ndere varume vacho vapi wanga afa aiwazo ndiri kuna hama mukoma usati changamiro wari kutaura muri kutaura munofanira kungopana mukana wekuti changamiro wachitaura imi mombo muchizwanana mati varume vacho vapi vacho bcause pane zvevana vamwana bambiki pane zvokuti uyu wakazodai maake ndee tudozwa arume acho titoone kuti imimi muri kutaura kuti anhuiwo wavo munotadza iri kuakira guva remwana wenyu yeti iye wacho muridzi wacho wakanga afa ava vaiuya kokumbira vakanga vatori nyaya yavakatogara kuti iyi nyaya ikai uyu muridzi wemunhu zvakadai zvakatorai munhu uyu mutokumbira zviende koiswezvi kumusha kwavo bcause pane zvinhu zviripo naikumbira kuti sekubvuma kwamakaita kuti mwana wenyu avigirwe pamba kumusha pamba penyu makatobvuma nyaya dzese saka changosara kuchindopedzisa banzi saka imimi baba chipedzisai nyaya yemwana wenyu kumuvaikira nekuita zvese ngekuti wakafa ndiye waya mukwasha wenyu ava vakutotaurawo zvekumusha kwavo pamwe haawirirani kana kuti asi musarase mwana wenyu ngendaa yevanhu vasikawirirani imimi pedzai basa pasai panodo kundoakira nekudibaa nyaya yenyu inenge yatopera handiti nyaya yemurikutaura zviri kuizwa kuti muruda kuti vakwasha venyu vanga vari involved paikirikiri paseremoni inoda kuitwa yemwana wenyu anoda muri kuti uyu atsvage vakwasha iro inini ndiri kuda kuti ndikutaurire mirai ngatipindurane ticha orit mirai ngatifurire mberi uyu soko raunzwe kwemuri imimi makanzwa soko rekuti sinoti ada kugadzirirwa nguva maane nguva yakareba zvakadii mazwe soko ndane nguva yakati rebeirakati ingasvike zvakadini zvekuti mwedzi ningani ndafunga pane 3 months makatsvaga here vakwasha kuti kune nguva renyu remukwadzi wenyu rudo kuti rigadzirwe muchivatsvaga vakwasha vachitaura kuti tazvizwa imi muchipa dheti sababa makaita here izvezvo 90 days ziri dzapera samuda kuti ndikutaurirei zvakamesa kune vana vari kueurope vana vari kueurope wakati dombo retodokisira meri tisu tinodii vana vanyamufa vana vanyamufa ivo vacho vemuri kuuzwa vachinzi vanode kupuwe dzimwe mari dzese dzasara vari kueurope vese one ndiye uri munhu wakanga achiri udini
wedaigara nhendifunga makamona pana wangandikristya saka ivo vanaivawo ndo vakati zvemuri kutaura tadii tazizwa zvese zvekuti mai vari kufuka vari kudii tiri kuzvigamuchira asi timirirei kusvikira tauya nekuti tiri kuda kuchenurani mai venu tichiise dongo zo havana kutaura asi vaikarire kuti gore rino rikapera kana kuti pakati pegore rino vanogona agumisai uri kutaura nezvenyaya yekuti paguwa ngapagadzirwe paiswe dombo ndiani? Ndi Sinodia. Sinodia ndotoona zvekuti mari yangu ngaichishandwe zviya zviya echitaurira uyu azukuru awo kwana padera anazvo ngauya nerawo roiswa anoita kana matatu ngauya nerawo imi musamise nyaya yaSinodia bainu ngenyaya yaZukuru musamise nyaya yaSinodia yezvaari kuda kuti zvamakamuripira imwimwe zvaakati zvinoda kuende paguva rape zvisaenda ngenyaya yaAzukuruba. Azukuru akanyanza mboya after 10 years akati namakaisi vana mai edu rakashata rinobviswa matomutodzi anoramba achingobviswa asi yaSinodia musaimisa ngenyaya yaAzukuru. ndakakubvunza kuti baba ari kudamu anawo wake gwari yaSinodia chomunozvisa nyumba yaSinodia chomunozvisa munozoziva hatiambi ngekundoti nekuti zataurwa pangasitoti ngachitoitwa saka makaona mazuva zvakatotaurwa mukaita makaunza mombe 5 dzinotodarika vana vavariko guva chairo paina akomana ari uzive zvaari kuita simendi iripo jecha turi zvidhina 200 whatever hariso chavakirwa kupinda pasikaiti kumbovakira pai pamusoro musiya pasina tombstone mawakira zvaka aiona zvemuri kutaura izvo ndinotaura zvekuita kuti mombe yake iende kopinda ipo unonge arotodya mombe yake imwe musataura muzamunhudya mombe dzake ngodozoziva kuti dzakahiwa ndiani zvomama kutaura zvazvina basa paizvo imwe mupanourayo mopotemwe simendi potemwe zvitiro zvake rowakirirwa right vana kwakutora pikicha wekueurope iyoyo varungu avo kwako chatumira kuti ndo zvetaita taumirirei tombstone asi uyu zvake zvaakati waka uyu haana kuti isai tombstone Sinodia haana kuda tombstone Sinodia akati ndinoti mundovakiri imba yangu zvakanaka zvendiroda nemombe yana apa musabudisa mari yenyu yosabudisa yako munotengesa mombe iyoyo yobva yaitwa chenji yacho yobva yatohiwa ipopapo yomwe vanhu votofara nemumwe wacho munodaidzo totoyatovatatoda hapana unonge achichema baba bhozi tamuwakira munhu imba yake yaakapuwana mwari right hapana panenge pachitofariwa right imimi munenge matoziva kuti chikamu ichocho chapera bande rinenge rasara nderevazukuru vari kupi vari nekuzonza tombstone whether tombstone irorero vakavanaro kana vakaregedza asi madzadzisa chishuwo chaSinodia zvapera ndozvari kuti uyu handigoni kuti ndizviiteva imwe baba vacho muripo imwemwe muri tuka kuti muchawirirana kudenga ndori muchiwirirana muchatowirirana mwaenda kwasatani kudenga ndidori hamusi kude zviro zvakanaka zvina mwari mukati mamurudi hamudi kuonana mautaura nyaya yekuti uyu waindiunza kunoku kudari takaigara nyaya yacho tichivadaidza wese vakaregera kuuya wese vakapedzisira ivava vari kuuya vakazosvikira vainyengedzwa futi ndiwo mwana babacho usadini usaenda akapedza 9 months asika akazoonana nezvakarara zvakazosimuka akadini saka muruda kuti every time paine chinoda kuitwa chaSinodia potanga paine zvaitika kana zvinovhiringidza kana kuti moita pemunonga muchida kuti maakuita kuti chochacho chiite yeti chiri chinhu chinondowo matter of urgency unogona kufuma makafaka imwe kana musungwa moamaenda ujeri 5 years moamazoziva hamuna nyaya but time ini ndoda kuedza kutaura zvinhu zvinoitika imwe muri kuerengera muchifunga kuti time irichi iripo angari kudai chengamira
Yo lavhu wacho unoarespekta sababa here kuzi ngati nyaya dzakatambwa ndizvo zvinhu zvese zvoitika pane paunofanira kuwawo pasi semwana kuti programu haisiri yako ba kubatwa kuzi ite chiro andizvo baba anonomira ari baba unoarespektawo here sababa uchifanira kuti nhunha dzako ndinoarespekta ngana sababa angu ngoti ndakaenda ngekumuzukuru wandakaona ari pana baba angu arinosangana tichitotekesana handisi kutaura panyaya iba kwete panyaya yasinodhira muri kumba imi muchifamba mwese munofamba here 10 meters 10 meters tinofamba asi kubvepetaiteenyaya muchibhuya hoho mwanangu ona upenyu hwakaoma wena unoronga uchidai muchinasodai kuti hatinobhuya asi kubvepetatanga nyaya iyi handibo muzukuru wakatomboti taona kuti apa muchamuda chimborekera naye petiri kwenda ka tiri kuti ubaba huri apa hutsiba amazoti wega musa dzisema magadzirirwe maparirwe dzakaendeka ndio muridzi wemwana andizvo akabvuma kuti mwana wangu ndinomuripira handi mwakaripirwa baingu andizvo saka pendiri kwenda ndiri kuti kufambiswa kwenhunha dzacho kwese munondodzoka he kuna baba sababa musiri mwakaripirwa baingu chenyi mukubatiswa bata kana mwabatiswa mupaduki aya bangoti ndio muridzi wezviro ani murizwa munongodzoka baba ndodini kana ndipewo zano tofambisa sei zvirango zviya andikupai mazano right ndizvozvo aiwa isusu nyaya iri kuitikaka inyaya yakaitika munhu imi baba pane dambudziko here riripo nezvetataura kuti muendi uyu votengeswa mombe movakira guva rasinodhia sinodhia wena zvawakataura zviya pamombe dzako ndakaita guva rako rawati tiwakire tatengesa mombe zvadai inini newewe ndofunga pedu kuti adini tapedza ndakurongana nezvangu mombe dzasara nezvazvinochionekwa kuzi iye wacho unototaura kuti tengesai mubva mwapanhingi zvakati chakanakira sinodhia wakafunda masi munotowekerana mafigazi uzotakaitwa metse ndisinoti kurohwa metse nemunhu wakafa muno dzikadziwekeswa metse dzikabuda mari une nharo sinodhia saka hambotadziweka mombe mbisaraba unondozopedza but izvo zvinenge zvisisinei nemi because hamusi beneficiary ivi ndimi makatobhadhara saka musasatarisira futi kuti mune kudya uchada kuitika kwaichaenda mari yacho uyu kana akaidya zvisina musoro ne achatitana nani nasinodhia imimi budanai nasinodhia pakunovakira process irutauro I don't think kuti pakapera ipo papoka pane ndinozomutaurira takamboburana munondiziya inodhia ndozomutaurira futi kuti right iwo haufarisa ita musha sadaro baba akatobvuma kuti akakanganisa zvaakaita akadini akaripa urambe uri pamuchinjiko ita zvakati imimi pari kungodiwa ngepekuti nhango yeguva dai manga kuri kuti hamusi simboba uyu waiita izvozvi muripo imimi baba acho uyu unozosara ari baba asinodhia kana musisimo muripo zvinoda mazuva mangani kuwakaguva matanga mangwanani 6, 7, 8 o'clock mangwanani panoda how many weeks kuita kuwakaguva iro rudowiwa munhu rinotovakirwa kubva pasi richisvika kukwira madzirese richibva raiswa mazuva anaya riri kubva ratowakwa nepamusoro pacho zvibva zvatovharwa izvo zvichipera izvi zvenyu zvekuwaka pamusoro chete zvingada mwedzi mingati ndiri kuona unga muda kutotsvaka kuokumbira ofuka kuti paitwe guva bcause mari iripo chii chiri kunetsa akwasha akatopedza vana vanoya netomstone hariori kana 2040 anoya naro kana uregera imimi nyaya yedu nasinodhia maererano nemaitire takaita mudare muno munenge mwapedza penyu sababa mari pamhosva yenyu ikapedza mwana wangu ndakakubvise panyika panapa ndika ndo mushaona dino pendazoita kuti uchiteramira uri apo mari iya yako watindoita zvakadai ndandarifa ndapedza newewe chironga zvodoronga nemari dzako dzadini
dzasara nini handine hamu nini nazvo paundapedza mwaenda tonoti tinozodzoka futi munomira yabaka kuti munhu naye tidotoita saka anhu anombofana kuwapo ngapi ndimi munoaziya sababa saka kandiroka ndiri kukutaurira kuti ari ueurope ngauye anouya nani ndimi munodaidza zvaakatitaurira totangira pari ipapo ari kueurope aiwa ari kueurope madzibaba madzibaba ndimwi aiwa inini nani ndakataurira madzibabasi akuru kuti adi kuti ndiyo nyaya iri papi iripo wakatauroti nyaya ipimbo ipi yacho ipimbo younitaura nababa kuti ndakadini sinoti kuti ndakaona sinoti ndikaripa kuna ana baba kuna ana baba saka ana baba iyo zviri kwati uyatiite guva vari kuramba vari kuti ndiyo yavari kuti ngauye atanga atitaurire muromo wake uya waakati upi waakati ani uyo hamo uyo ndati nyaya dzimwe musasanganisa ndati vana baba venyimi vari kuti hatiwi baoda kuita asati atitaurire aiwa anofamba uyu hani mwana wakepo hani mwana wakepo uri ari kuipinza papi uyu muri umudiko uyu kauliwo uyu musiyakadaro ininzwaika nyaya iri munomuka uyu ihomwe akanzi abate mombe achichengeta sehanzvadzi kuitira kuti urongwa hunoda kurongwa sinzi achibudira pamwana wake uyu ndo paanobuda achitaura saka anga achibuda achitaura chindiwakirai handi uyu aroda kuvakirwa gwaba uyu haasati afa iwe usanyeperwa baba kuti wakafa iwe wazwa unodhama usanyepa zvosingai wakafa ire uyu haasati afa uyu gwara uyu ndoro vanofanira kuramba achiti wakaramba uri sinodhiya ndiye anoda kuvakirwa guva sinodhiya wamwaka ataurira ngaasatora nyaya yasinodhiya kuuya kuisa pana uyu bau kana kuti nyaya dzeuyu oenda kodziisa kuna sinodhiya nyaya iripo ngekuti mweya wasinodhiya uruda kuti uzorora akati munondiwakira guva rangu musatsvaga mari bhozi hamuna ndakakusiyai musina inini ndindanditori nemari chisisai mari yangu chiri kukunetsa ipapo chii inini ndiri kukubvunzai kuti tinoaka tiri tu here uyu haipoba uyu ndarabvunzai iwo pano akagwara sinodhiya dukuona poba iwo rilisa chi zvinofana kuizwa chete budisa bombe iwo una baba wake gore mwana wanu ndio ane nyaya nemwana wanu iwo usaendapo kuti wakudzorere mombe kwendiri ndizvo kuti ndione kuti pembe mwana wangu angatsidzo irudzoka iri mari iri mari ndiyo inotenga simendi ari kuti nhuna dzemwana wawanika kuripa kwaakaita ndika kuti programu yacho yese ipere baba sababa ndichipedze programu andika zvinouye paground andika kana kuri kuakira makuwato akira yese programu yacho yopera ndichizona kuti madiwamiri akadini zvakaita zvinoti pane paari kumutengana aya ari twiwa izwa hapana paripo parikauti nyaya tikutaura apa ngekuti paguva ruda kuvakirirwa rasinodhiya you are the father, you are the entitled parent anoda kuti aone kuti nyaya iyoyo yapera 1 2 wanga uine nyaya nasinodhiya yakauya mudare munomu yekumuuraya and isizi the process yekumuripa
this is phase part B yekumuripa ichozi right inini mandiripa mombe dzangu dziri kuchengetwa nauyu asi ndichabuda pamwana wake ndakutaura zvine ndakudini ndakuda uyu haasiri kuda kuvaka gwara sinoti haavake hana mwana wakafa bao imimi ndii mune mwana wakafa but mwana ari kutaura kuti inini mari yekuti gwara rangu riwakirwe ndinoprovide ndo yaanotengesa uyu mombe mari yacho iyoyo yotenga simendi yotenga zvidhina nekuhaya chibhirita Rasi zvoitika ndezvekuti imwe baba ndimunanina nana baba enyu ndimwezve musoro unochisimudza ana baba enyu baba ndauya pano mwana wangu tode kumuakira munina ndozvo ndakuda uyu musamuinkuluda kuti mwana ushandise muruda womutambisa furandi mwana muri mudima nababa murimu uyu uchatamba chijana chake musisiko imi murutambo chijana chakasiyiwa nana baba enyu musaenda kotora nyaya dzenyu ana vantu kuenda kobatira kumwana uyu akasiyiwa sehomwe nemwana unobuda achitaura zvinenge zviri kudiwa kuti zvigadziriswe akataura mudare munoti ndichazomutaurira zvinoda kuti muite nemombe dzangu ndo chimwe chacho chaakutaura kuti ndichindivakira igwaramo saka imimi baba uyu haavaki guva rehanzvadzi asi dai riri remwana wake uyu waironga nyaya dzekuwaka ndimwi munoda kuti muronge uyu unotogona kumubatsira but dhiri racho ka rinogona kutoitwa uyu asipopo uruda kutobatsira imimi saka uyu chaanogona kuita anogona kuburisa mari yemombe yacho kuti mwati iye muda kutsvaga zvekutenga imimi mwega neni oburisa mari yacho otokupai imimi mobva magadzirisa nyaya yacho yego mukaidya mari iyoyo iye paanobuda uyu wacho unotaura kuti baba akati ndoda kugadzirisa guva ndega ndoda mari yacho saka takapa mari yacho akabva aidya munozondopedzerana semapedzerana emagara muchindoita iye mwana wangu yakamuri waakuda kuti ndikuakire chikuwa nemari yani wakaripa yaya saka aiwa haisi yaakaripa aya akaripa yekuripa akatoripa tinodhiya iyi imari yake yaari kutsvaga ari kwaari yaari kuti baba oyi mari chindivakira ichi guwa zvokuti aiwana kupi zinodhiyaka hamuchinei nazvo ngatisafunga kuti mari rudo wakaguva iri kubva kwemuriba imi yemuri imwe wakaendesa pamwe yakatotenga bhazi rikatobhekwa rikadini iye akatoita dzimwe sports dzaane mari iri kudai imi muchiziva kuti mari rudo wakaguva iri kubva urani zvokuti iri kubva papi siyanai nasinodhiya une mari dzake saka imwimwi muruda uchiita sei toda kuti zvetotaurana muno mutoda unyora pasi nedheto wataziva kuti zviro izvozvezvo zvaitwa imimi ndimi munozoya mudare muno motaura kuti nyaya idzodzo ndakadini takatoita takapedza sabhuku achidini hozi hamuiti pasina sabhuku kama ndasabvumisai musafarira kuti zvinhu zvamakaripira mwana muri kuratidza muri kuburitsa kaelemeni kekunge muri kuti zvinhu zvacho ngazvidzoke futi mumaoko mungaindika kako ndataura mweizangu chiti ati ishe ndiri mataura kuti unouya wokupa mombe dzenyu moite zvaakataura ndikati ngadziye toita zvaakataura ndati mari mude kutora mombe dzemakaripa inini handisi kude mombe idzodzo kuona mubaba awo ka ari kubvekese nyaya yakabajeka sekuti baba awo zvinhu akaripa memwoyo unoda saka ngaachisunhure mwana nekundoriza hama dzacho dzinoita zvinode kuita neurongedzwa hwemwana wavo akadini hwaakashaisha munhu ndiwo akamukudza ati saka hachafana kuti adrege chimisevise zvinhu kwai ndozodai zvaaroreketa hapana chaanogadzira ndaanogadzira iwe iti nhasi uno ichitoramba kuti zvigadzirwe muchitaura nawo kudai kwazoti muwape mari hapana chaanogadzira baba wakona kwenyawo kana kuti kude kuvhekesa anhu kwari kuita
Undela ndio urumba. Ndo sakauya ndadaidza uyu kutora kumakaita ndikuda kuti ndisangane natumbokuya Yo urimo munyaya yacho ndaiwandirisa kuti from you ndauzokupe task vachitatokumira mutape baba udaimurori ngaukizomana samakwana maharo nemudhara ana ndavo nyairama parudo pavo rasimota nyaya yacho unoiziva neguva racho uyu ndiye wakachengeteswe chinhu mari nemunhu mufi ari kuti chindu wake raiguva rangu saka parude process yekuti uyu wani mombe inoda kutengeswa orongwe nyaya ye hapasode kuwamwa nezvidhina paroda kutengwe Tombstone. Ndikutoise Tombstone ndo rakazi rodikambo rokubavhara riya buwe riripi ndinotenga handisa ndatorizwa neprice asi ndinoda 500 to 600. saka pane vachida mombe mbiri ng'ombe dziripo ndirongotaura kuti pakufamba because munogona kuzotengesa imwe kwakuenda kwakuona kuti haikwani kwakuzodzoka ndinoda kuti anhu mubva mwaziva quotation yeTombstone racho ririudiwa purazinei richida kunga rakanyorwei zita rake, date of birth, zita rake zvese nei kuitira kuti risabiwa. Mukaisa riri blank manheru rinongosvika rotorwa rozotorwa ukaona razonyorwa kuti uzoti ngeredu rakabiwa ranyorwa rinonesa renyora saka redu ranyoreswa. Wakazviweka here quotation yacho kuti Tombstone iroro nekunyorwa kwaro imari neunouya kuisa wacho ipopo ndiwo munozotsvaka munhu wekuno zvakachipa hazvo kakuno but Tombstone racho rouri kuda type yacho rinenge raida kuti dai zvinhu zvenyu muri kufambira pamwe chete mwaida kuchoonesana nababa kuti totorai musakubva pamabhuroko paya kana paonekwa nedziwa moenda roonekwa kuti rakati rakati robva rabhadharwa mari yacho ipopapo kuonekwa kuti yasara ndeye chakati ndo iri kutenga chikafu chichadini chichacho. Zvinhu zvemunoda kuti muite pamwe chete chiri kunetsa chii baba? Inini kana baba akatenda uunze madhitro tese tiri pamwepo mwana wawo tinoenda toende koone buwe rinodikana racho totobhadhara zvatopera kutakurisa ndototakurisa apapo chendinoda basi ndechekuti ivo vatoendera zvese nemadhitro ngatidai pane petidoti tiende balafu panoripe zvinhu harika sanyose mainterest ako wega ita nedzimwe hama because uri pwakawo asisi chinhu chekuti ngechako wega iti amwe anozowitnese kuti baba paakaripe zvinhu zvanika ndanga ndinana nhinginani but nyangwe petaitenga urongwa hwacho kuti husvike pakutanga husvike pakupera ndanga ndine hama idzi hachisi chinhu chekuti kwazazi kuchine ropa kamukatika ichi saka chinofanira kundopera paine hama dzova chiwitnesa zveshuwa pfungwa iyi takaipedza baba adini aripa ndapendere pakuti pamawedzi enye mwari haadi ndinobhadhara mari dzacho ndinonga ndiri kungatei chinhu zviri so easy hama dzimwe dzinofanira kunga dziripo wedha nditete wedha ndiani baba aripo muchifambise zvini saka zvakowenda ndizvo izvozvo hatingarambe zvimwe zvinhu zvacho mazuva anaya movement dzimwe dzinonetsa anhu akanga andowirirana zvinhu zviro zvacho zvinogone kuzoonekwa zvapo zimuprocess dzekuti nhingi huya kunotodoti tende zvakati mwana oti ndazodai iwo akawirirana baba nemwana ipopa nevari padhuze neadza hwano hazvichada zvakawanda anhu angawande musi weriruviri zvese zvinova zvakaitika zvochitaurwa ipapo kuti Tombstone takaritenga kunhedziwa rakaite mari yakati ndikazodai mari idzi hapana munhu wakaisa mari yake mari dzake sinodhiya ngekuti wakasiya amba nemombe dzake kuchaka kwake wakaripirwa zvikadai saka mombe 2 ndo dzitatengesa dzikadai imwe yechitatu ndo yazodai saka pasare mbiri saka iye mwana wako anobva atobuda achitaura kuti mbiri dzacho dzadini dzasara chiitai so naso zvova zvatoperera pamusoro chakambiririkare ini kuona kwangu inonganyaya kwaunong'anika isinenyaya ini kuona kwangu nyanya zvinhu rapa pemunoenda kotsvaka Tombstone inokai munofanira kuenda nasoloti nandizvo chaizvo ndonokomba kuti musasiya futi baba aiwazo
Baba ungalipo, sina cha unofanga alipo. Unotekeleza na askari. Unofanga bosi mtu. Muruzuzwa ere. Zvipane chinganete. Ndiri kuzvizwa. Zvese kwendiri inini zvakareruka. Asi muna. Unoziya chinhu chinonzi munhu wakafa. Chinorema. Asi achitaura. Asi chinode kuti muri mese mudiri mubatana. Hamuna kubatana apa. Munoita manje abvumisana. Havana kubatana. Saka muri kuzwa ndiri kutaura kuti chakapera. Tingava katiri two here. Muri yese iri out. Zvinoita. Azvitodo muri yese. Vanongodo apa pasina rufu baba musanodaidza hamuna mari maikuzwa apa munopedza mari yasinodhia. Pakauya vanhu 5-6. Azvatowa ndiyo baba tomutori mune makatowanisa bhozi ini ndakatoona rufu rwari nanhu airi. Saka izvozvo zvekuwanda kwaanhuka nyaya inoitika bhaisi yodofadza anhu but ngeyekuti iye nyamuva dzinoti afari. Saka dai kurutoti kuita kuti ngezveinini ari wangu ininika mwana wangu inini sinodhiya wacho weda akafa ega kana kuti ndinde nganditombodano bhozi ndinde nemabese ndiri kuonana nawo munotoona ndaisa munozotoya kundibatsira ndiri kugadzira bhozi kofine rimwe tinonetsa badzi nyaya dzechando tetisingadi kutenderera madhara muna muchizododaidai but zvimwe zvinoitika apaka kuvakira gwari munhu kazhinji kacho kuri kudzora midzimu futi zvinosumudza zvimwe zvinhu zvinenge zvisina nebasa rese ndo zvimwe zviro zvamunama kuti kabadizoka zvinovasina basa bhozi iwo zvawakakanganisa unenge wakatoripa zvikadini zvikapera. Nyaya inonetsa ngekuti unenge uri kuitira munhu usina kuripira kazhinji paunorova goa ipapo muchivakira gwari ndo panosumukira mhembe. Saka mwanhu uchiona makuva achisvikira utsakatika kwauchaizoti papaine gwari bhozi kuvakira kuita nyara dzochari kudzora dzimu munhu wacho anga atifuka urugwera watotanga udini kutofuka. Saka umwe unonga atotaurwa neng'anga kuti usarivakira takadziita dzakawanda zazvatorati apa makuaka unozobvunza kuti ndinoira bozi iguwai pari flat vanhu vanenge vachitya kuvakira but kana iwo munhu wawakakanganisira akabuda akataura kuti inini ndinoda kuti udai akataura munomuti changamire zvangu inini zvadini asi ndinoda kuti zvipfumba yangu ichengetwe nemukomanawo ndine zvendichada kuti mombe dzangu idzodzo dzizoita ndichamutaurira ndo zvaakutaura kuti chindiwakira iguwa ive vana vangu racho ngezvavo izvi anawo makuva ari kutoita achiwakira ikoko kwati mudaidza bhozi problem ichanetsa kaichanetsa you and your family ana vamangu racho hazvitombaaffect bhozi majaidi ende ari kuita zvirozvo makambodaidzwa kuita makuva mangani ndarabangure akawanda mira makadaidzwa kakadini maienda iri maiendere tiri kwenda sei nendodaidzwa mira toda kusvika ipapo maienda imimi madaidzwa mairegerere kuregedza maiitira kuti moadaidzwa zodino uyo adaidza pedzai nyaya yasinoti mwana wenyu lavu une urema hwaainamo muchizotirana lavu paurema hwake asi yasinodi yadini yapera kana yasinodi yamukaonti yapera iye haasi wasa aine undurwane hwake asi akulemedzei sababandika ndiko munotangira kana kura pamusoro azvatite bandingaisapinda apa vandoranasana aura kuita wakasinodzi kebra toitonga futi yakadaro but hatisuda kuti dzisangane nhasi uyu kunozodhira handiti zinodhira unowo zvaainesa mungadhirana iyeyoyo unongodini futi kana udhira nembe yachese wapedza ubva uzvidhirawo futi anotipedzera nguva muno pamusoro chakanaka baba imi kana paine zvamunotya
dai zvaiti kuti paine zvamuno mochikumbira Changamire kuti ndibatsireyo panyaya yangu kuti tione kupedza nyaya iyi mochifamba ndapinda sabhuku Changamire apo ndatodaira saka titorai tichibatsirwa ndiye ndadoti tichironge kuti tikananoti next court date muno tododzoka zviro izvizvo zvaitwa sabhuku akaregere kuite guva ravo irore next date by 30 years ragara riri rekwakwashaka eubva riendesa ipo robuda muno matiri makuva asina kuakirwa iro rero gwarati aundosvika kunana 27 unobva watoona kuti wache variendese kwakwasha kwerisikaakirwa munomu riri munomu munyika mwangu munomu rinoda kuti raakirwe gova kana risikaiti muriendese kwakwasha musiya rakadaro ina ndiuyiwo futi tiri kuita kuti ndaure ngezvekwa zvo zviri munyika mwangu dai rakaakirwa asi noti rakaakirwa ndiani miraidimbozwa rakaakirwa ndiani rakagirwa ngakwasha akwasha ayakira guva riri kumusha kwenyini kuti mukadzi wavo pamusoro abvumusai mambozwa Changamire paataura kuti kana ka40 ka100 guva rinondogadziriswa kana rikanyawakirwa nacho anondouya futi achiti Thompson yemakaisira pana maidu hatiidi tode kuisa yadi yakanaka mira ndimbozwa uyo akwasha akaakira guva riri mwazi pfungirai kana riri rimwe moti vanizvo gore patane 18 years 18 akwasha adini atoite basa iwe sinezvewakaarina achiti wakaiguva pane 6 months ngekuchindoreketsako zvoita ini ndatotaurirwa nakumira saka kuti guva rakavakirwa 18 years ago sinodhiya urudoti une mangani makamuakira makamucherera kakangani mangani makuva sinodi gore rineri tataura panapa kuti mwakarizwa soko hapana mwedzi mitatu basi sinodhiya kuti ndoda kuvakirwei guva rangu asi muri kuti taura mudare muno kuti rakavakwa 18 years ago sinodhiya saka urupenga handisi kuziva mahakire ari kuda kuti ndinotomsoni yaari kutaura Changamire mapedza wani ende vabvunzai mwaareutsira kuti nyaya yenyu yese kuti ipere ndamupe munhu manizvo programu yekumba kwenyu yotoizwa yatotoa Changamire apedza ungachadai pamwe bavhunzai ndati rikasvika musi wa30 mudare muno musi wa30 muri kudzoka mudare muno zuva 30 muri kutaura kuzi guva irorero mwati ana banguro inu mwaitotadze kuende kumwenda kwenda muri kudaidzwe kuaka maThompson ekwana babangu mukati iri nyaya yekuti ndizotiwo kwangu kwadai odino oya saka imwe akaenda kakawanda adaidzewo kangani musazoadaidza futi indo adaidzai ipo papa tipedze apapa amwe aisayasiya yakadaro Changamire very good saka baite saka ndati baiteti ndaringe rawakwa unozva ringetinzwa next court date zvinofanira kunga zvadini zvaitwa why mari iripi iripo saka hapana kutoita kuti henyu makajaira zvinhu zvekundofunga kuti munoda kuita maprocrastination otherwise dai ndiriringa nhasi kwainyura ndatoripedza gori rikangoiswa ejukuka then ejuku kwakutotsvekerera hazvitombori hakainomaitire unoitaautorakagirwa kai handine kombini pasi kungobvise tubet basi kwakutogadzike kwakutoisirozvakatogirwa bcause vakatogirwa pasi kungobvise tubet iyo kungobvise tobo kwautise pamusoro Changamire baba zvatakushita pano nyaya yatoti taakushidai mushumo uyu ngowokuti muzoshume ana baba anga kuti nyaya yemwana iyi taakuuya itiiti
uyo mushumo wochiende kwa mama kuti tizogadzire gwara. Tinobva tatofa kwaSabhuku kuti tizoona pezvodomirira changamire mushumo kwagiredi 1 asinoti tazvizwa. Saka isusu we are open for business. Tangai nyaya yesinodhia muchibuda munomu moita nyaya yesinodhia musawateti iwewe vakuruaaoto modzoka muno Sabhuku mukanga zvisina kuitika izvozvozvo risina kuakirwa ende risina kuitwa exhume kuburitsa kozoise kumwe munomarega iwo wacho mwese musauyapo ndodaidzwa kuti ini ndokanzura dare kuno ndirodaidzwa kuti uri pavhumisa izvi zviri kushupa tochizoona kuti toita sengoti nyaya inonga yaapo yayegowa manje ndoitoratautira hana zvakainodhiya tetisisirena zvotautironga kuti riguwa muno mari qualify for this reason ngaribuda haro riende kwerarakandozikwa kwachacho moya nebhara kuzotakuri mabhonzo muchikweshe kudai morongedza mochitange rumwe rufuno kuti ruri rwemo pabvo ngariwagogwero roiswe tombstone by day shoti changamire atinoutana naaya ari ngambopinde panze ochitopangane kui mupedze nyaya itinachindidode kufanganaba changamire rotoakirwa nditorebavhumisa totoenda kuonini kutoonesa uri kuda racho Sabhuku akuchikumbira pai pane program yaari kuita auchikumbira musi wesande Saka next week kuti anonyora nyora acho chero pakati pevhiki apa ngati saturday yakorera apana kana friday mumashure airiti friday next week iyo tinopinda iyoyi atichaziva anonyora ukatenga kokuka urumwa kokuka osara upedza iyo kana baba nasisandarika mande baba ngatiri paneziwa baba weda akanyamboenda kukisho kwanika utiziri friday kwakutangechi iwe zuro takarova makuva 3 tichiisa matiles tichikasta concrete ye tiri 7 arume ravaruduniseporakakasiwakaibobvise topu yacho kudai maitetekanaka zvirikuitika paka zvatoita mambo apedza nde mari iripo munondizwa here makagara yekuti zvese zvifambe rodhi yakavhurika baba atenderanika musazati mabude panzanaotamukunyukoa handikunyuki kuzosvika pane ndozozvaesekuranga utori mwana uya anichamuone atenda panapa ende ndiwo ashuma hamusi mwashuma ashuma zvirikizviro baba pani pavo kwete penyu haimazvikwa sabe panorespekte baba baba nebaba baba haachinji kupedze program iyoyi ambobvumisana ake mushoko kana mukudaidza kuti wai mutibatsire kuti ndouya tichiaka chenda moronga moita izvozvo iwewe unoramba uchibandana iwe wacho